Maswera sei muri Zimbabwe? Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nhasi muri Zimbabwe taregera nyaya yaburitswa nekuTwitter uko president apa disqualified 2023 presidential candidate vaSaviour Kasukuwere varostwa kuTwitter zvichinzi vari kulacka the drive to remove President Emmerson Mnangagwa from power despite having the capacity. One of my followers vaKasukuwere pabuda pachinzi vaKasukuwere vane means dzekubvisa vaMnangagwa, but surprisingly he is finding it hard. Zvikanzi he knows how the system works. Zvikanzi zvakare vane capacity yekumobilize maforces within ZANU PF kuti varemove President Emmerson Mnangagwa. VaKasukuwere vainvita this trouble vega paX apo pavanga vaposta vachitaura vachiti, "MaZimbabweans, brace up for dark Christmas." Zvikanzi vanzi they must remember that November 2017 was a hoax and a dummy. Vanga vachirefer kubviswa kwakaitwa President Robert Mugabe mugore ra2017 necoup. Muri Zimbabwe hazvina kupera mushe, vanhu vabva vachema chema vachinzi iwo rungo chinzi vaKasukuwere varamba vachingorefer to this incident yaNovember 2020. Zvikanzi he was also part of the system pavanga varimo. Zvikanzi problem yakatanga way back before November 2017, vaKasukuwere vari musystem vachienjoy the system. Zvichinzi ndo nyaya yabva yaleader kuti vaKasukuwere vasvika pakuaccuswa vachinzi he is lacking a plan despite having the ingredients to remove Mnangagwa from power. Amene munoiona sei nyaya yaburitswa nekuTwitter imuri Zimbabwe kuti vaKasukuwere vanokwanisa here kubvisa vaMnangagwa paupresident? Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.